Mbuya komagumbuke komakusenano. Sandivunza zvokugumbuka kwangu satombonditanga nhasi champani yakadzora mwana. Chiko. Wabvepi komwando uyoyo? Chimbondiudza iwe. Mbondiudza. Chiri. Saka Jenu. Wakadobona zvakakodzera kuita video hwenzu yokuti mufaro washe ndisipo ini. Usapindura ndikukubudza zvokuti kwete kuti upindure ndauti ndiwe. Ukamubona mubvunze kwaina Mbuya vaHwindi. Vamhepo vari kuvhunza kuti saka iwe wabona zvakakodzera kuita video unodzokera kumashure ku1976 ndisipo ini. Nguva dzatakatiri vasikana ndo makore enyukayo Mbuya shuwa tikasimudza gumbo tikati mwari asi vazofunga kuita video ro ndisipo ini vandibvisa asi pakashaishika Mbuya zvangu zvose zveJV ini vakandijamba. Aiwa pakashaishika. Hapashaishiki. Ndoda kuti umubudze kuti iye wakangwarira asi ndakangwarira nechepamusoro. Alright. Muvideo iwe vandibvisa zvino ndoda kumupinda ndendiripo. Chaona video iwe ndendiripo. But Mbuya handirakatoitwa kudhara here muchapinda sei? Sandifungidza zvinhu zvandiri kuzama kutiza mazviri. Aiwa kana. Kunopinda video uchandibona izvo zvimira uno. Mbuya kani okumakuindepi futi? Ndakudai kuti musatamba neni vanhu. Icho. Chizukuru mvimo chiona. Mwari we. Iwa pano dakadza apo. Mwari we. Mwari we. Mwari we. Uguguyo gunonaka. Unowa kuti bhonzo riri kufambiwa no music. Janet JV makarova mufaro washe yakaboma zvimukandisiya pane imwe video zvakare tinodetsana apa ndiri kufara zvangu kuyogwa ndipinda mumongo zvoitora she rangarirawo zvaitwala Janet JV mandifadza moyo wangu simundisiye zvakare mazvowa